Maungwe tundirai. Mam. Ndiye. Charakupa jini. Jini mam. Jini changamira nyari pambere penyu. Nyaya ndeyekuti uya kudai. Utsanangure nejira dzvuku rakasungirirwa mishonga rakaiswa paguwa remwana wangu. Ndodzokorera chamira. Nyaya ndeyekuti uya kudai utsanangure nejira dzvuku rakasungirirwa nemishonga rakaiswa paguwa remwana wangu rine zita rako. Rakuripwa nemombe 6. Taratizwe Maungwe. Pamusoro mambo. Ini ndikati mwana wangu akafa na 2019. Anonzani mwanacho? Kundai Maungu. 2019. Zvakaitika ndizvo kudai isu ndakafonerwa naheadmaster pachikoro paidzidza zvichinzi mwana wako ari kunge ari kudonha pari, saka uyaone mwana wako anombodonha pari ere. Ndikati aiwa mwana wangu adonhi pari. Zvikanzi anomborwara, ndikati haamborwari, akatosimba. Zvikanzi uya kuno kuona. Saka ndakabva ndaenda kugadheni manguva iyoyo, ndobva ndamhanya kugadheni kuya kudzokera kumba. Ndasvika pamba ndobva ndatora bhasikoro ndamhanya kusvika kuchikoro kuya. Ndiri kusvika panga pari kunzi mwana wako ari apa. Ndiri kutoona mwana ari kutoratidza kuti kurara kwaakaita haasisiri upenyu, atofa. Ndobva ndasvikapo ndakabvikanzi batai timise mota amhanye kuchipatara andorapa. Ndakabva ndashaya nesimba rekutomubata, ndobva tatakura mwana uyo wakasimudza maticha. Ndobva wamisa mota ndobva taenda kukiriniki. Kukiriniki tichisvika todzi mwana afa. Vatati zvanzi muri kugutsikana nemafireta mwana wenyu here. Ndikati aiwa ini handisi kugutsikana, mwana wangu angariraidi. Saka zvikanzi saka muda kuita sei. Tikati hamene kuti panofambiswa sei. Zvikanzi saka panoitwa post mortem. Saka endai kuchipatara. Vatauya kunokwarisa api. Ndobva itwa post mortem. Aitwa post mortem ndokuti akaburitsawo zvake zvakaburitsa, asi akati iTB yamuuraya. Saka zvadaro takabva tangotora mwana bva taradzika mwana. Taradzika mwana tabva tagara 2019 kusvika gore rapera 2023 tobva takupinda muchirimo. Tikati changa chatova chirimo. Ndobva ndakati kumakuwa kuti ane nguva. Inini pfiro yakaita mwana imbondigutsi kana zvakaburitswa nadhokota zvinombondigutsa, ndifunga kuti ndo zvakauraya mwana wangu. Saka ndobva ndati kugware mwana kunoboda kupota kuchisvikwa, asi mangwana pane kwandiraumukira. Saka ndikanga ndadzoka kwati dziye iwo kuma 9-10 ko ndira kuti ndimbosvike paguwa ndinotarisa kuti kwakamira sei. Ndichisvika pamba mudzimai wangu atori muno akanga atoenda pagware ari abva atarisa achibvaona paine jira ranga rakasunga bhozi patakaita nyaradzo. Takanzi panoda kusimwa mukondriji noti ndopinda cheche postori. Saka pasimwa mukonde uyo, mukonde wakatobata wakutokura zvakanaka wakutoenda. Saka ndopatakaona pakaiswa jira dzvuku, asi jira ranga rakatovharika zvoti ranga risi kuoneka nenyaya yekuti pane mutsakwani mashizha musasa anodonha achivhara ipapo. Saka patakaona jira raionekera kure kure kuti pane chinhu chitsvuku chiri apo, ndopatakadaidzawo vamwe vanhu vechikuru vevhireji. Tikati zvapaguwa isati yazvinzwisisa. Saka isi tatosvikawo tobata kana kuti tisvike padhuze, asi tadongorera tiri kure. Saka hande itoone, saka takadaidza vamwe pana vanonzi vaSibanda vari muno. Ndo takaenda nawo nambuya muduru wamwe chikuru batata handitoone. Patasvika pajira reya batangoona mazuva ekutanga takatombotya kutoribata jirero. Ndo pataka mai mwana ndo pakazoti inini kana chichindowana ngatichindowane, ndiri nyakubereka mwana izvo. Pfire mwana wangu inondirwadza, ndoona zvakadai so, inini ndakubata jira iri ndurai. Ndo pakwabva wabvisa jira reya. Wabvisa jira reya takaona paine zvimishonga nejecha ranga rakasungwa pajira reya. Saka takashauza kuti zvaitwa nani. Ndo patakabva tatora jira reya taenda naro kumba. Taribhedenura takaona pari kubuda zvimishonga zviya nejecha reya. Tatambanudza jira reya, tirikuona pakanyorwa wanzi Kini Charakupa Gumbi, papanyorwa Arisi Mupenza Beta, papanyorwa umwe anonzi Benjamin Size Chirando. 1 hour ndinogara kure nawo, zvakandinetsa kuti ndakukama nawo. Wauya pagwari mwana wangu achiita zvinhu zvakaita. Saka nenhau yemari ndandine mwana wangu ari kuenda kuchikoro, ndingadai ndakatoya
chirimo chegore rapera but mari yanga iri kungondinetsanesa saka ndazoti nguva yati inga arambe iri kurebesa ndosaka tusvika kudai mambo panyorwa nhongani 3 ani mazita wanhu 3 wana gini charakupa gumbi papakanyorwa nemutupa kuti gumbi papanzi arisi mupenja pakanzi beta mberi kwacho papanzi Benjamin size papanzi Chirando ndizo kama ima alisani mupenja ni Benjamin ani size alisi mupenja Chirando Chirando Deno mwacho chitatu wechitatu tati Benjamin size wazi mkupochi size Chirando pakati alisi ndo beta hapana mashoko aitaurwa anga akangonyorwa mazita yayo angonyorwa mazita hapana zvimwe zviripo jiracho riripo zvodoti kana togona kutokuratidza nemai yacho aripo zvese zviripo tarisai toni mapurisa wauye iko mira ikoko mapurisa atarisa munyoro wacho uripo bepa racho rakanyorwa zvanyorwa pajira iro jira racho ndo rakatonyorwa unopa light runyoro parikuonekwa ababa runyoro zvazvine teme yekuti ukaenda palight dzimwe dzinonyatsokuonesa zvakanaka endai pazuva panze apo endai pazuva then apo pauya 1 vamwe wacho havana kuuya vamwe wacho havana kuuya chakaitika ndechekuti mapurisa aida kuzobhadharwa mari saka mari ndiye yakashota kwandiri manje kuti ndikwanise kunge ndichiti havagari kuerea kumwe vanogara kuerea kumwe makabvisa 1 iyo kamapurisa aifana kuenda obva asefu obva wabata wese ndiani akaenda kuyo ndiani mapurisa dzamabharani mabharani daidzirewo mabharani uyu mabharani uyu wakadi kuti pawakanyora samunhu akandodaidza vanhu 3 wacho wedare inyaya namaungo iyo yejira yajira dzuku anoti tikanyora samoni nemazita iye kunyora 3 masamoni anoenda ne1 kosi chamakaregera kudaro chi kuti munhu ari kuenda newo munhu anoiona kupi mari handiti ari ramambo ndiri kusevhona ungati munhu ari kuenda pa1 area moda kuti ichi samoni iri nyaya 1 vanhu vasitori pa1 area vari kupino vanzi vari muarea 1 andorogara pashopu baba but area 1 but area 1 ika apane zita ravakataura kuti ndizoziva kuti area yacho iyo ndozvaunobvunza ka munhu kuti vari vanhu kana vari kuti munhu anogara pamba pake pamba pake pakadoted but within the area umwe ainzi ari pamashopu chakamira mashopu kupi that area
pakasiyana 2 wali pakasiyana but iri area vanhu ndo muarea 1 awo zvitotonga munhu 1 vanhu varipo munhu oregera kwega nekuti munhu kudare zviri kuuya kudare dare ramambo ndere kubatsira vanhu harisi rekuti riite chiprofit. aiwa but pawakataura vachimangara changamira wakati umwe wacho ndiye ane shopu pasaidi vanhu havari right even umwe wacho ari pasaidi pacho i3 vanhu makadii kuti painyorwe 2 masamoni anoenda kune vanhu vachindocheta pachicheta nemari 1 kuti haana kutaura kuti iyeya imwe chete wakatonzwa risamwe ita basa rako sasa mabhara next time I don't want to hear such a thing. Ndikubhesa information endikupuka changamira banaka nditi umwe ndiye ari padhuze iye wapadhuze wacho wakadii kuita oyo padhuze wani ndiye ari padhuze asareti sina munhu wani munhu vanochitaurira zvitongoita enipe tikudaidza mwana kana baba varikutaurira kuti akuchitakuda matara asi because ini ndichitotaura vanhu vari muarea rimwe but kuti uyari papa but ndo basa rako to investigate right because vamwe vacho vari right out dare racho riitwe ka1 right izvo hanzi jira ranga rakanyorwa mazita enyu riri paguwa ndo manzira ndakata bepa richinyorwa mambo asi inini pamusoro penyaya yese yakataura hapana kana chandinomboziva ende munhu kana achinge aba mambo anosvika here achibva aisa chitupa chake kuti ndini ndaita izvi achizvinyora zita rake ipapo kana kuti munhu aitotaridza kuti aitoitawo zvakaipa pamusoro pemazita ainyora achitotaridza kuti aita zvakaipa pamusoro pazvo nekuda kwekuti munhu haanganyori zita rake kuzvipereka kumhosva inini kana kumakuwa kwavo handikuziva kumba kwavo chaiko handikuziva ende mutupo urutonyorwa wacho ina ndoeri mutupo iwenyu ndoera mhofu asi paritonyorwa zigundi asi zita rangu zita rinozikanwa vanhu vakawanda nokuti ndo munzvimbo mandakanoberekerwa iyo wadare ini ndaifunga sekuuya kwaaita iye akanama zvenge zviri nani kuti iye aenda acheneswa aenda kuseri kwechubu ocheneswa kana vamwe vachizodaidzwake iye kana acheneswawo acheneswa vafurichana plus mapostori chechi yenyu marimbati muri mupostori dzakati wandei nyaya dzinotongwa dzemapostori vachinyora mazita evanhu vachiisa muhari vachiita sei nokuti ava kungodaidwa kuti nyaya yake ifamba yake asi ava vakatopumwawo kutoshandiswa pane kufa kwemwana iye nokuti kazhinji vanoisa mazita evanhu mavictims avari kutoda kuti apinde pane zvakaipa nokuti handingaisi zita rangu pane zvezvakaipa ndokuti mambo ndakubira papenyu ndosiya chitupa changu kuti ndini ndakumapenyu kunozoba moenda monimhangarira kuti ndaona chitupa chake akabamba zvinoita asi uyo anonzi Alice naBenjamin munowaziva handitombowaziba ndinambobvunza iwo wakafirwa munoukama awa anoukama nawo bani munowaziva here ndakatongovaona first yavo ikusi kwekutanga kuiona nekuti munzvimbo yatinogara asi kuti ndoziva nepamba pavo kana kunyatsa kuti ndonyatsawaziva zvekuti ndowaziva handowaziba imi muzita renyu nemutupo uyu zvakafanana hazvina kufanana ini ndoera senemu yakafanana zita nesenemu ndizvo zita nesenemu mutupo hausiwo mutupo hausiriwo nderi gumi mai taura tini imeniyo ndopatandakuda kuti ndichidairipa Alice Mpenja munhu wekuti munhu mukadzi achishandisirwa sene nekuti ini tinoshandisirwa ekumushakwano hatizomuziva baba ava ndo mutungamiriri wechechi nawiyi wangainjenga hawo kwekuti wangainjenge asi chokwadi chiripo ndechekuti baba avo vari kuziva secret iri behind asi kuti kuda unjenga vanopinda chechi kuti yakoda kushandisa ubaru husiriwo asi baba avo totaurai dzokurai vanhu vangu vakuita ruzveko nokuti Benjamin Saizu wainamata naye nguva yese imashure
Pawakaita zvinhu izvo pamwe chete bvawazonoparadzana nekakukakavanzana kwawakanga wari kunzi wakanga wari kudini wari kuita. Alice Mpenjwa munhu wekuti muroorwa tinenge tisingamuzivi asi anorirwa kumaso ekunoshedzwa nemazita. Ari kunyepa ndiwo mutungamiri wechechi wakanga wari wane maprofita zvokuti kana vanhu vedombore mbizi wari munhu wachida kutaura chokwadi kuti vanhu havainamata nemwana wasai zvakadai wari maprofita wanotaura kutaura chokwadi kunoziva kuti kwakanaka wainamata nemwana wenyu. Aiwa mwana wasaizi ari kunzi Benjamin Saizi anzi Chiranduyo wainamata wese wari kuti hatiziwana asi wanoziwana nokuti watonamata wese. Zita rekuti Benjamin handirizivi ndosaka ndiri kuzviramba. Unoziva kuti madzibabani inini ndoziva zita rekunzi anzani zita rake rekubereko ndorandoziva. Eya mazita ese ari kutaura ini handitomumazivi. iye Benjamin Saizi unoziva zita rake mwana wekwasaizi ari kutaura taimboramata nawo asi nawo yekuti inini kwasaizi ndozoziva kuti anonzi Benjamin kana tichii handina chanoziva. Chakabiri kana ari muprofiti ane zvaanoziva kana ari president handaizonyora zita rangu kamambo kuti oda munogona kungotora henyu kuti ndiwe chokwadi but ini handina chandotomboziva kana mukaenda neni kune vanoona wacho munoti vanonotarisa kuti nauri kueducation iripo wanhu wakatotanga mire kubva kare nekuti kubva padhocha ipo ndakatongobvisa machira ndisingatozova kuti kumakuwa kune zvipo matsvuku anga akabairirwa tsono ikuwo tsvuku yavanonamata handina kuziva ndakangoti bva tatobvisa patatoona arasa apo patakatotsunura jina iri emu yangu yari mberi yekutoti ndoda kutsunura nekurasa nomvura kutondodza patakazoona mazita wakanga wakatonyora kuti kana waona bata kutadza tongwa neconfidence nezvinhu zvawaidina zvawaiita handingabwaoenda ndinovaenda ndinogara village state ndinogara kuno kutema kunokuduzi kudayo ndinovavengera chii asi chinorwadza ndechekuti munyika yese nemaprofiti temadziwa yese pakadimiswa mazita emamwe maprofiti vayakanangwarawo wakanga vane vanhu wavo kana kuti vari kuisa pasaidi vari kuziva wakaita nawo zvinizvi nekuti mwana wangu akafanira kubarwa ini ndikapiwa mwana barwa ikatsikwa pachikoro kana kueducation iripi iripo nhawiri wanoiziva akabanwa nei wakabanwa achitamba kuchikoro wachitamba mazhaba bva afa mwana chikoro chikatsikatsika nyaya chekutya kusumba ikatsindirwa nhau ichinzi ndofunga ndakataswa kunzi ndiri murombo ikatsindirwa chaakutirwadza mapepa adhokta yaaripo akati TB inini nhasi ndochiona TB ndoyakusungira machinere panhingirini avo vachipedza kurapwa kuti handizviziva handiwarambiri kuti vari kuramba kuti handizivi rakadimiswa nemumwe muprofiti munotumwa profiti yemasoro akawanda kunharaunda rakadimiswa nemumwe munhu ina ndinokama nawo chakaita kuti waipa guwa remwana wangu ndisinoukama nawo akawapa mvume yekusvika paguwa remwana wangu ndisipo ndiyacho right. Handizivi kuti mungade here kuti tiposponde nyaya iyi kuti wakwane vari 3 woenda wese kamwe chete so that tisazoite hamubvisi mari yematariba next week imimi mabvisa naiyo yabvisa vamwe tuwa wodaidzwa wouya so that koendwa kuna chiremba kuti tindoone kuti zviri papi iwa wari papi panyaya iyi wangange wakatoeka zvinoita maprofita aya anotora masimba kumakuwa kunyanyanya kuwana wechidiki wasati warara nemunhu nechii wanoenda wandoda kuti watore masimba mweya wake kuti washandise kumabasa awo zvinoitika izvozvo kumaprofita aya pamusoro imamo zvamuri kutaura mashoko amuri kutaura ndikugutsikana nawo akanaka chaizvo kunyanya yekuprofunda eldate kuti awangu aripo asi pandandineka kugadzika nako ndepekuti kuenda kuna chiremba isi hatina chiremba watinomboda tiri kunyatsokuona kuti munhu akaisa chinichi ari kutoisa iyo akatonyora zita rake ritori papa saka chiremba tinomboda nyaya yakajeka kudai nekuti kana takuita chiremba pangwadza watotikonzesa mama expense asina nebasa rese asi nyaya yakajeka ipachena nekuti dunhu ramadziwa retemaruru rakakurisa chaizvo waipasina kuya mumwe munhu avo anogara kutemaruru mahuku waipasina zita reuyu waripo vanhu hobhoyo wana sibando watainawo vanhu wakawanda wanda waipasina mazita avo paini mazita avo iyo ameno kana ndiri rumwe ipa pakaachangana
hazvigoni kuti titi nyaya iri pachena nokuti nyaya yanditi ine mishonga mitatu zvakati yekugadzirwa kwemunhuka zvinhu zvamakaona zvakanyorwa mazita asi akanyora wacho musina kumuona zvakudawo wemweya achakazwa emane ndo achaoneka kuti nyaya yapachena nhasi uno hatigoni kuti nyaya iri pachena pamwe wamuri kufungira handii wamusi kufungidzira modziona ari handiti maona ndingabatsira mashoko ari kutaurwa naishi pamusoro emambo ndoda kupa mashoko ari kutaurwa naishi avo ini nditori pandogara kudundiro asi ini ndakaurayirwa huku 23 matoki 9 hanga 6 nemushonga wandakabata pagedhi pangu kunze kwegedhi huku dzangu kwadzadya kwadzafa dzese 110 mushonga ndikatokubata yange daithen yakatotengwa muprofits papato nerisiti varuripo asi ndakazovhura risiti rwero ndakaona pakanyorwa mazita emanext doors angu inini nyacho tiri kupolisi ningi watatu vanhu vakandikomberedza ningi ndo wakandituma kuti tiuraye huku dzako sore hako ndichauya kupera kumwedzi iri Sunday ndozokubhadhara hangu kutumwa kwandakaita hana unyora zita rake akashandisa line renet 1 ndakauya kupolisi zvakatsvagwa kuenda kubuda kuHarare line rasina register zita remunhu asi mazita akataurwa ndeewanhu wandinotoziva ningi ndomuziva asi hapana kumboonekwa humbo hwacho kusvikira wakati kana tazobata humbo huzere ndo patinozotanga kusunga vanhu ava izvezvi hatina humbo nekuti hapana zita remunhu riripo asi mazita aripo inini handina kukwanisa kuti vanhu vanyorwa mazita vari vatatu ava ndivati ndivo ndivati havasirivo nekuti ndandisina humbowo nawo zvinhu zvandakangonzwa zvakanyorwa papepa orati nyaya yamutaura mukoma nyaya yamutaura zvakada kufanana zvinozondosiyana pakuti izvi ngezvemweya ngezvekumakuwa zvine mushonga mambo wataura panapa wenguo tsvuku yaanzi anonamata iyeyo vanotora masimba avo kumakuwa kuvana vadiki vasati varara nei nevakadzi kana kuti varume saka zvinotoonekwa futi nemweya endi kana vachiita zvenweya izvezvezvo vanotoonanawa futi nemweya iwowo vanobvuma ichokwadi saka ndini ndiri kutsigira pekuti zvataurwa naishavo ndo chaicho zvandiri kuona zvinoita kuti vaende pamweyawo ndo tsigiro yangu iyo andesika muri kuti angatende hedu nearipo tindoone nekuti kuti timuconvicte nekuti akanyora pakanyorwa mazita aya pamwe sezviri kutaurwa uye kuti pane akanda akandotumwa nevamwe kuti waparadze masimba avo kana kuti machechi avo sevatungamiri vanokwanisa kurwisana zvinokwanisa kuitika handizvo ndo zvakaitika kana kuti ivo ndo wakandonyora waine masimba waida kuti wadii wawane saka tiri kuti isusu kuti tizvitaure tega hatikwanisi kuti tizvione kuti akanyora ndiwo here kana kuti sandiwo unless dai papaine handwriting ma-experts ekunyora they can see wonyatsoona kuti no zvakanyorwa naningi handiti sakani tiri kuti ndingambobvunza umbira avo baba vane zita rakanyorwa hanzi vanopinda chechi iyo yenguo tsvuku yechiye ndo vane zita rakanyorwa imi munoprofita here ini ndinonamata mati ndinonamata batsira vanhu usataure mesa ndina ndikubvunzei musaite hawowo ndati munopinda chechi yenguo tsvuku munoprofita here ndinoprofita munoprofita
jira iro mukariprofita munoziva iri kuti rakanyorwa nani kana kuti rakaitirwei profita jira irobe pane zvamakamboona here zvarakanyoreka kana kuti akakunyorerai imini muprofiti wacho sarenyu riripo pane zvamuri kuona here pakuprofita kwenyu shoma mama inini ndinorota ndinoratidzwa mati ndinorota hamuprofiti kuratidzwa kuoneswa tokwanisa kuoneswa dambudziko riri pana baba kuti zvakati asi asi zvinhu zvinoitika ngekuti apa zvatoiti muprofita jini mati munonamata ndonama munorota munoneswa munoprofita zvese zviri 4 munozviita zvinoti muri munhu wamwari chaiye chaiye asi panyama panyama ndizvikwanisi panyama maramba kuti wese watatuwa wamwe wenyu wairawo maisora kuti handiwazivi asi zvakuzodzika manjemusataure umwataura mudareni nyaya yakuzodzika manje munotonamata nawo vanhu vese varwatatiwo hatina matina taimbonamata na umwe hana acharutaura pakutaura kwazviri kuitwahanzi anonzi benjaminteerera chamari kana waimbonamata nawo musikachanyamati mese ndokuti hauchatomuzivi nokuti ngataridai kuti handimuzivi asi makambonamata mese unotaura kwati ndinomuziva asi takambonamata tese ndinomuziva takambonamata tesekuti handiwazivi asi pamataro azvaitwa zibenjamin ini handimuzivi kuti anonzi benjamin saka kuti ndaire kuti benjamin nezita rimwe ratauramazoenda futi mberi nenyaya yekuti benjamin iyoyo mati zita rekuti benjamin handirizi ndinoziva rikuzvarwa kwani kuberekwa kwake rekuti hani ndakurikanganwa kuti munhu anenge asingaprofita kumasoro kana munhu ari muprofiti kana kuti mumwe munhu aine zita rekuti izita rekuti nenge remhakadzi vanochinja mazita maprofita kuchinja vanhu saka vakanjengawo chokwadi chiriko ndechekuti vanotoziva nhau iripo ndeyekuti isusu kuda kutomboshanda nevaripo vacho titomboone kana kuri kuti mati imimi muri kuti kuchunga atitotangire pano varipo nekuti nhau pamwe tikazoturikwa pamwe hawatouyi nekuti watogara mutowanzwa kuti mukanuma wari kutotsvedza wangoti hatina kunamata asi wakatonamata vese varivese vachitobuda kuenda kumozambiki endai kuseri kwechuru endai tisimukai pakachangamiri taenda kuseri kwechuru nemhuri yenga vari kupomedzerana kuseri kwechuru taenda kuna chiremba masikana dare raramba kusimuka changamiri vana chavakwanisa kuona tingwa chavakwanisa kutaura ndechekungoti iono here vadaro chiremba nhasi wavapo saka wodzoka wese musi wa20 musi wa31 odai mabharani moeka muraidza namabharani bcause mabharani anga angoendesa masamoni ka1 munhu akaenda ikoko samoona kuti muraidze namabharani chivai maita 31